isinya yedu yakamira yakadai. Waiwa musi wa 6 May 2026 dziri kuma 6:30. Ndakanzwa hanzvadzi yangu inoti Josephine ichindidaidzira ichiti mhanyai kuno kumba kwamukoma Shepherd kwabatwa chikomba. Vatamhanya tiri mukati mekumhanya tiri pakati pekumhanya ndipo takasangana namukoma nasisi Josephine vatamhanya vataenda kumba kwamukoma Shepherd. Patakanosvika kumba kwamukoma Shepherd takasvika tichiona wari wamakuni wari mumba wabatwa namaiguru. Patasvika patavheneka ubva taona ndowamakuni wari mumba. Vatafonera sabzi kujera vatati mhanyai kuno tabata wamakuni wari mumba mamukoma Shepherd mubedroom. Sabhuku pawakauya wamakuni waripo. Sabhuku wati munozviziva here zvinoitwa kana munhu abatwa ari mumba memunhu nemukadzi wemunhu? Tikati hatizvizivi. Zvikanzi munomukumura unova mufuko. Vatawakumura vawatipa majombo awenga wakapfeka nesheti yawe kumusoro. Vatabata vatati ndoumbo majombo nesheti. Vatafonerana nehama dzawamakuni vadzauya. Vatasvikonyorerana pasi nawamakuni kuti ndozvaitika. Vatasarenda wamakuni kuhama dzavo. Vatasara takabata majombo nesheti yavo. Ndozvatakasara takabata. Saka tauyawo pamunhu nawamakuni Wamakuni nikuuya kwamuriyo ande imanzwa kuzotaurwa nevava imimi titaurewo zvenyu tinzwa kuti tichizotozorwisanisa kuti ari kutaura chokwadi ndiupi ari kunyepera umwe ndeupi. Pamusoro imambo pamusoro imakurukota adzishesa ari mwana zvipi zvataurwa naMuzimbe handina chandinopokana nacho pakutaura kwaaita waMuzimbe. waMuzimbe zvechokwadi wakandibata mumba mavo ari manhero akutaura iwayo sematauriro avakaita zvakaita yakabatwa zvechokwadi itenda mumavo. Kubatwa muri mumba maWaMuzimbe muchiite tenge tichiwirirana nemukadzi uyu. taurai kuti muwirirana munhu nemukadzi munobatwa mumba memudzi wangu maiwirirana chii? Taurai kuti mavapadarika nini munofanira kutaura zviti pachena ndozvamaita. Bongo mambo uchenge tiri wemwe uri musikadzi nemukadzi wemunhu ndozvanga zviripo. Mama anenguva yakadii muichiite musikadzi nemukadzi wemunhu? Mukadzi takangorara naye kamwe chete. Uyu wanga wava musi wechipiri wangazobatwa. Ekutanga akabatika nakubatika ndekechipiri nekechitatu nayo izvo here mai imaunzisa dare riri munomu ati mai guru wava ndimaunzisa dare riri munoka murume wenyu aripo kwane baba wenyu Pane murume aripo uyo asi murume wenyu here mai? Uchii chenyu? Ari chinyu? Handiti muri mukadzi wane murume wake. Saka uyo kana akuuya mumba mune mumwe murume anenge ari chii chenyu? Saka murume wenyu here? Asi murume wenyu murume wenyu ndiye aripo uyu chikomba iyi kuti mudanane nemurume uyu imi nemurume zvi zvazvaitika mama chicha chanetsa vakati mai anichadii akabvanata zviti ine mume wasvika mume wako hana basa wakaimba penyu ndo imba yangu aivaka ndaivakaimba ibirida aitoshanda pavapenyu aitombowa mari navo vanenge mukadzi wacho kanzi murume wacho ainzi hana basa ndiye aibatowabhadhara ndiye aitonzi hana basa akazobhadhara here
Mazokavana. Asina mbokavana. Yakatele kutoni manikini. Ayo. Akunoti mani ndio iso atisubunza hizo ndati baba wakazobhadhara eri wamuzembe wakazobhadhara eri murume uyu mari yake yobhirija waakakuwakira ichiche. Wasati wapedza but wale wabhadhara wabhisaida. Mwaiti wachadobvisa futi. Wakakwati wasati wapedza. Asi mwaiti wachadobvisa futi. Ngaya tuwaye kutoka futi. Ayo, akakuni. ngaya pere sakani kutaza kupezi kwasei iya bhiridha makatsvaka muziva mabhiridha mazhinji ane tsika yekuti kana atanga imba yake yaatanga haazodi umwe anopedzisa ipapo saka apa pachaitwa sei nai muchaita sei vamukuni Ndina zvandinogona kutaura kuti ndichaita sei wakati ndiuye kuzopedzisa ndinoona wapedzisira asi handichagoni kudzokorera zvandakaita ipapa pandaka ukati wamupedze imba yamakasira panzira inini mati ndakatanga kurara naye kamuite ndizvo akaka ichikei kechipirika chimama toraramisa saka muda kupedzisa kurara futi nekupedzisa imba apa makamborarametse kuti makauya makaenda kuti mumba imomwe bongo munozenzera kuti wamuzeni Handi marondera. murume wamai yabva namba 2 Uwa mushanda. Ndakatozita kufonera. Saka rimwe mutosi yawo yari every time achitogara paplaza. Aiyo. Imba iti ngati akatanga kuvakwa ndiri kumwe. Saka pandaimbobuda ndichienda kumombe. Ndobva wakasara wachita magema waizona waiziona. Ndobva wakasara wachita magema. Ngombe bo. Pandainofuta munhu mushizha. Yakasiyana pandainofuta munhu mushizha. Vanhu vakasara vachita magema avo inanasa kuzona asi vamwe vaizona. Ndobva vakatanga kudangana ipapo. Saka nhasi zvazobatwa. mapurisa anenge akawandisa kamunyika ndiri pano inini wamzembe aiwa wamai wabereki wamai wabereki wamai takawadaidza pamukwanzi wowe kudanha saduni patakanzi nawo yakudzika kuno kwachiduku ndopawakadzi aiwa kuno havasisi havachadiwi chiendai takanzi naishe matsika havasisi namusvaka chirwaro sezvo vari kure kumasvingo kuti vacharamba vachita mapinda vachimboenda vanogara kumasvingo vabereki vacho vakatitonga henyu chikomba chenyu chakapedzera imusha mimi wacho maakutodiwa ndinekutibanya kuti munhu munya yake mimi maakuti kudii uyo auya pamusoro yechangamiri nemakurukota ese makuni ndiye ndakamutsvagira basa rekuaka 2 rooms pamba pemwana wangu ndini baba wacho achibva awaka 2 rooms achitumirwa mari nemurungu wemwana wangu achikusenzera kumasvingo kwaakatora mukadzi uyu murungu wacho achibva amuchinjira kumarondera mari ichitumirwa mufoni mamakuni ndobva ndatsvaga mumwe mwana kwachapepa kuti aite mbiri idhakaboy anonzi konodi chapepa nezita rababa achibva ati makuni ndoda kukanya ndega dhaka saka ini ndakaita makore ndiri panyakuipa
pandaisenza. Makuni ndakatombomutsiura one day nchibva kwaRwasunda kwana baba mukuru wangu 6 o'clock uri kudei pano, iye ari kuzvizvawo ndakamutsiura. Pamaimutsiura anga ari papi? Bhasikoro nguva dzine dziri kudei pamba pemurooro wangu, but ndikenge ndazvinzwa pane uyo pane uyu muroora wangu. Makuni ari kuziva ndakamutsiura 6 o'clock akandauya kutora maturusi angu. Makuni zabhirida yemumusha uyawo akaitata changu chembudzi, mbudzi dzangu dzawanda. Akauya akawakaitata aita mhosva dzake tisati amubata. Ndopa iye aisaziva aitengera mukadzi wemunhu pamukwiri paya pamabhiskits nekokora. Kamuzukuru kangu akari pamaoko kachitodya. Pane muzukuru wangu anonzi Matsikamai waisenza 2-3 days. Kwa muzukuru wangu aipiwa mari pamwedzi. Makuni pandaenda mazuva dondomuya ndoni wadzi murooro wangu atomwa kokora kamwana kamuzukuru kangu kakazvarwa kumasvingo karikutodya mabhiskits. Makuni kuti timuhandire ndikaenda toona nezvaari kuita. Wadzimai yangu ndo ndakati musi wacho ndomwa doro handidi kunyeperai, bva muchiri pashed senda, muchiri pashed senda ndisenza muHarare. Mai wangu awa wapinda mudare waMhangara wabvunzwa nemuchinda kunzi muri kuti kudii, munhu akapaza imba yenyu muri kuti kudii nezvaataura abvuma mhosva yake, ndo patari tirege kuswera tichitenderera tisvike panyaya. Nene munhu akapaza aiwa amusi kudare sorry Musori mambo, musori changamiri makurukota Asha. Kagara wamakuni awo kwaka kwakaita imba makangotanga nekungoti bedzi ndokuda mukadzi wemunhu wamadiwa. Chii chakaitika kuti muzotanga kwakuita mukadzi wemunhu? Wamakuni ndoko kwaimba yangu akapedza. Kana ndauri kuti pamwe mukadzi wangu akanyanga wakatanga sei kuti mukadzi wemunhu waipawani. Vanofana kutsanangura matangira akaita nyaya yawo kwete atikunyatsonzwisisa kuti yawo imba yangu ndowakawo. sani muti wakatanga here ikadhindi wakatanga nyaya panotaurwa nawo paright isu tatakakura chekoti sakona abvuma but sebhiridha wemumusha vanhu vemumusha vakuda kunzwa kuti anowakira sei inotanga sei saka hadzisununguka inotaura tingonzwawo nokuti zvatopongotaura izvo zvakaita maitikiro azvo mavambiro acho kusvika pamakazoti mauya kekutanga kusvika mazuva yake chipiri pamakazotenga mabhiskits mafambidzira namaita kuti ndozvandimumboteta kuti maiita sei nekumarambira dhakaboy zvese mbotaura izvo zvakaita kanhorondo kacho pamusori pari pekutanga wabati kuramba dhakaboyga kwenye musoro sorry unoshaisha pane mabhiridha mamwe akagara kunze uko iwe waifanira kunge wakatsemurwa kusana nedemo kwete ungouya kugara badza waifanira kunge takatokubhandija handi makadi hongu pataurwa apo navamuzembe kuti ndakaramba mvirikini dhakaboy handina kuramba sematauriro avaita umbosiya kwadhakaboy handipa kunyenga mukadzi tiri kufamba ndovanga kundishandira vachikanyira dhaka iyani ndovanga dhakaboy wangu madzimai vavamuzembe mukadzi ndiyanga dhakaboy wenyu makaramba dhakaboy amasokera neuyu iyo mafunga kuti mukadzi ungaita dhakaboy wenyu ndopandati kwete kuti handina kuti ndakaramba dhakaboy
ndakaboiwa yakatobva pamba akaenda kwaakaenda vakasara ndaandega ndisikanyadzaka ndikati ndakutsvaga umwe munhu kuna Muzimba saka ndana Muzimba aiwa kuchatsvaga umwe munhu kwapi tinogona kumubatsirana tichiita sei tichifamba zvedu bichana tichienda ini ndakati no problem sinzi vangoramba padhuze achindibatsira achinisaidzira zvitima kanda kuda kudhaka achindipa mukufamba mekudaro pakukanyirana dhaka taura chokwadi takagara mazuva ndisati ndatangana nezvanyaya iyi asi mumashure ndakuzonopedza handino mwedzi wakangouyawo munhu wandaisenza naye kudaro pandakati ndapedza kuisa madhoo ndapedza kuisa floor tiwoyo ndokakati nai nda kuvhura mega here imba ndopazvakatangira mukadzi mukavhura imba mega here mama teipedza wachibva wati utapo wakati aiwa ndakaenda kukumbira phone number ndo phone number tozotaura topandava kuti handina phone number iko zvino phone yangu iko zvine zviri kupi iri kuchaja kana yauya ndopandakanyora namba dzangu azondiipa zvedu mangwana racho takaona ndabhipwa paya ibva ndafona ndo matangira zvakadii azvakaita kwenyupa maiti muda kuvhura mega imba here hawana chawakambobvunza havana ipapo sei wasina kubvunza iwo kuti ichiwatowaka imba iyi tobvunza munhu kuti nai muda kuvhura mega imba iyi inge ichiona inyaida kuti pawasina kuzokubvunza yawo tofunga ipapo pakawapodza ndosaka ndati ndakazosiya nhamba dzangu tobva wazondibhipa ndopatakazotaura ndakavaka zvakati hadzo wandei asi handida kumbodaro nyaya kwandakandabvaswa ndataura kuti ndo mai wandikanyira dhaka ndo pakatanga kuita ruchiwa wachindikanyira chii dhaka anga wakapika matracksuit kutsika hapo ina hapana chekuita ndofunga chekuita chandakagona chekuti pandakasvika ndafonerwa mafoni achibikwa ndopandakasvika mumba ndibva ndangotora shamhu dzacho dzese ndibva ndikati mutema kudaro kana mabata munhu munaro ino sabugumanda takagarisana jirana ndanzashogwe rakasvikawo kwandiri ndakamhanyawa ipapo ndati aiwa munhu arohwi asi batai chinhu chekuti kana tamwenda kudai chinooneka saka pakapatwa sheti nemagambutsi ndikati nyaya yayajeka asi ndati batai zvinhu kana nyaya kuenda kuna mambo tosika ndizvezvano ndopandiri kugumira dzamai murume wakaita zvakanaka vapana akatadzama pamatauriro avaita ndo chaiwo chaiwo mutemo wacho chaiwo ndositenda angu arakashu haanongotonewa tonewa akachamwanodiwa
akachambira ndakanganwa ipapo kachambira ndiva chero denda ndatombotanga ndikashamba torowa kuchambira azive kuti akagara sure. Ndaifanwa kunge musunga mitambo pakashama pamashure pakatemwa nedemo. Pakashama musunga kana isusu masabu kana madzimambo ona munhu anonyenga wakadziva vanhu muarea team 5 handiona zvataurwa namasabu hati yangu ndiye akavaka maybe yakatopora ndaishanda naye asina kumbuya mupfungwa dzinadaro uwakwevari pari zvino ari kumba arambaboyera wakanzwa kuti anyenga wari kumakomera zviri zvekunzwa hazvo usati wabaki apo uri kuona kudini aiwa kutadza ndakatadza saka noda kuita sei nemurume wakanyengera mukadzi machangamira pandokunzwa zvavachataura ndoona kuti ndingatisika ndingatauriwa ndakatadza munhu saka noda kuita sei kuti munhu agare achikuona so utoona mukadzi wake everyday iye uyo anofunga sei hazvimufadzi hazvimufadzi saka nonomuita sei kuti mufadzi anotaura zvaanoda nomasindinoita sei unazvo here unotsvaga tsvaga changamira unotsvaga badarification inenge yataurwa neuyu ukazongoonga uchipfuura kumaarea kwacho kana kuzomutoko rati kudaidza kuna isu hatifariri nevo hatisi kufara nevo mambo nyaya yake yotange ngori izi mwatareka kuputika rega vanhu vangada vasvina vane chimudzi kusvina vakudai zvatoputika vapaisini asi vanga vasvina ndorwadza kuti dai tambosvina mume mukatarisa eji ava neuyo zvikuita vice versa kuti tikaona vafana vatoitya kuti hapana mukamuna nemukadzi munhu hatinge vakadzi vanhero but vafana vanenge vachigutya kuti vakasiya mukadzi wavo mudikina avaka amukona baba avo neavaitoti uyo avakire mwana wavo zvokuti mwana wavo ainge aine chimbo chekuti hadzivana baba vatoti kumusha anenge asununguka but zvikataura kuti baba vacho manje mwana wabva atadza kutrasta vana vadiko kutadza kutrasta vanhu vakuru kwavakadzi zvaakushanda sikasei manje vana vadiko kutya kuti vana baba tikavasiyira vakadzi vobva vapfimba vakadzi vacho instead yekuti vana vadiki ndo vapfimbe vakadzi vana baba ndovopfimba vakadzi hazvisina sense ambona nyanyumba yakashata nyaushata hazvina sense manje kuti mimi muzera renyu nababa vamuri vazera rimwe chete ndimofanira kutovaka vana vakaona mwana wenyu anofanira kumuvaka mukaona mwana wavo mumuvaka but motonyenga mukadzi weshamwari yenyu mukadzi wemwana weshamwari yenyu sense yacho manje ivo zvinari kuda kuti ndine bhasikoro badzira akagara rakaonekwa nasabhwa waakatasva ndoraanoda kutaura ipapa hatimbodi bhasikoro pano ndokuti mambo musati maenderera mberi tinotenda nekuuya kwataita mambo tizvaringana tasvika panapa ndopatsimi panoperera nawo nyaya iri kuti rwadza mambo ndeyekuti tira kuziva kuti musi wacho waazondobatwa anga aine achiwaka chikori chawamwene wacho mukadzi waanyenga aswera aripo sa munhu agara ari mugiraundi achiita basa ripapa saka takushamisika tozwa kuti wamwene wasura tiwakirwa chikori chekupurasiswa mari agadhawo tonzwa kuti mukadzi anyenga
takumutswa neusiku mari yaibhadharwa newawo ndo yaindopiwawo hatichazivi kuti wakaibhadhara nenyaya dzekuti kunyenga kwaita uyu ndo mari dzacho here uyu ngaangatsoita zvinhu zvake zvibude paini atikamuzwa nyaya yacho zvakabuda neusiku tichirwaziwa nenyaya iyoyo mari yacho iyo ndo yaindobhadhara takakunzwa nyaya iyi kana atipuwa mutongo wake kana yataura mutongo wanogona mambo changamiri zviri kwamuri pamusoro yechangamiri nyaya yechikwere iyi zvechokwadi ndii ndakamutsvaga kuti wakapamba pemwana wangu apedza kuaka kwasarira kuisa floor mune imwe room ndopa ndakamuti semunhu wemumusha shamwari uyauke chikwere changu mbudzi dzangu dzadini chitata chachembera ndakamubhadhara mari yacho nanhasi ndakamubhadhara keshi nanhasi haana kuplasta chikwere chacho ichocho ndofunga ari kundihwanda kuti tisangane takamupa mari akapuwa namai yavo mari yacho ane chikwere tineni futi chechitata chandakamupa mari tiitemba naye kuti ndibhirida vemumusha Kutaka chikomo be 8 ni 500 pamusoro. Ikuya makuni. Ndikuzvinzwa hangu asi ngombe dzandimandira ndinakukanda imwe chete wasvika papi wasvika panhatra regayatumidze mastema inoshandei ati nhato regayataura kuti 1 ndeyakati 2 ndeyakati 3 ndeyakati tumidza shamwa pamwe tingatoziva yekutanga kupwanya ndakaita musha wake chipiri nderuregerero yekutandire pewo ruregerero chitatu zviregerero zvega rega ndo zvandangoona zvinotoitira kuti nekutadza kwandakaita ngamire ndo pandinombokwanisira kuti ndaenda kuna ndakadaro kunika wamikisa mweneurana uchiramba neta kuti wakazi vese vanyeni murume wacho hapana taziva kuti achiri kuda mai awa kumbairi iwe unobvisa mbiri wedzerai bambo wedzerai mombe bambo tisatira kupindira wedzerai zvakanaka ndinotsvaga aiwa ndinotowedzera ndinarangana mati 3 kandaringati kuwedzera imwe chete anyengwe nemombe 4 wangatopere unyengo akati chingoti unongoita kuhedhiredzo ondotora ukuuya wadini vanotenga nini anzi ndiyani pamusoro anzi mimi ndimani vana vacho ndini sarapa vana vomwe akapinda sarapa mukoma makoma ndakabikiswa imba nemukadzi akapimbwa ndio sarapa wanene ndini muridzi akapuwa imba zvazokubikisiwa uri kwajera murume achanga asipa imba yakuvhurwa vanhu vakavhurwa orit zvavarikutaura chikomba izvika kuchema chakwe ndigutsikana ngasvike pa6 iyo shamwa mungu ndingangoti
Ng'ombe 6. Kuruchema mimi mbori ngani Andina munhu. saka munochema musina chamauya nacho munhu anochema anenge akabata zvinhu aisa oti ndiri kuchemawo inezvi hapana tingangosenze kungoramba chichema tichitaura nawo adzi paridiwa mombe 8 makachinga mukadzi wemunhu kana muchizochema mochema mauya nezvamauya nazvo zvaakuoneka uzene tingangoswera muchichema pasina chamati mauya nacho hapana zvatetichi saka dziri kuyarini Taura kumba kundoona kuti ndita sei Urira. muri. Kama uya wana kuzviziva here kuti ndo zvakaitika wakatoinzwa nyaya kare. Kama WhatsApp yakatozara. Unaona ngani? Matatu. Ari kupi? Matatu. Tunyanga kana kuuya. Mai maziona kama munhu wenyu ari kuti handina mari yekumbobhadhara. Munoti wokudii? Mwani anotsvaga semuwakakwaita achitsvaga mumanikidzeni yakakumanikidza iwe hamuna kutaurirana here achitaura hamuna kumbotaura chikoti kabatwa pamaita zvinhu zvenyu hamuna kumbofunga nyaya yekubatwa azvinomboya musoro maingoti hatibatwe Ndini tete antodziya yashepati inini ndikuzwa kurwadziwa nasekuru makuma wakaedza kushora hanzvadzi yangu ndifunga hanzvadzi yangu mungu muno mutori neukama ihanzvadzi yangu awa ndisekuru ndowandikuudza kuti ava iyamenyera ndisekuru wenyu hakwete wekudaro kama chaiwo saka ini ndandikukumbira kuti sekuru ngawaripe nekuti wakaedza kushora nekudzikisira hanzvadzi yangu wakadzikisira hanzvadzi yangu kusvika pekupedzisira ndofunga musi wacho iwo ndakawataura ndikati sekuru matinyadzisa dai mamaitira kusaidhi zviri nani sekuru ngawaripe wakashora hanzvadzi yangu kusvika pekupedzisira menge wakamushorei kuti murume wako haana kana basa iye akazvara mwana umuti haana kana basa pari kundirwadza ipapo sekuru ngawarohwe neshamapo ndatendawo masivira futi Sorry, Chakamiri. Not mambo. ndiye akaremadza iyeyo musamboende kugata uyu ndiye akaremadza uyu achiitira kuti pamunozomutsvakira mudzimai agopota achida I'm sorry, Mom. Noti sekutara kuita tete ishoko yakanaka. Kuchema kwari kuita mambo. Murume uyu achoresa nzvimbo yenyu. Sazvatika musha mupi munomu. Dai maona kuti zvaari kutaura paita zvinobatika sekutaura kwake momupawo murango wenyimi mambo wekuti vanhu vachazoita izvi nokona wazozvidii futi hawazozviiti iye pachichemo chake zvaapamurimi wadare wachechiduku aizoti mambo andatokudzora muchiti ishe mati ishe chiduku ematoti ndakanganisa matoti ndakanganisa awa ndimambo wana ishe ndiwana matsika nana mambo chiduku ya ndichisa maoko kudai saka niteta kukumbira kuti nyaya ichekwe uye ari kubvuma musa yake apuwe mutongo wawaende kunhamu uko makamboitonga nhasi makuda kuramba vati kaing'ombe 6 munotudii uri kuswinyari asi kungoti
dzingauye dzichizononoka. Idzi dzimwe dzacho dzamamambida dzinokurumidza dziriko Andozandati ndinotsvaka ndoona kuti ndinowana kusisi. Mambo anoti dzinoyarinidza munotsvaka because hatingangogare muno toti dzichauya. Mambo ndozva kutobvunza kuti dzavati kunotsvaka dzacho idzodzo dzitaura zuva rekuti rini chete. Ndikukumbirawo kana kuti mushure memwedzi mitatu. Uchitoramba uchinyenga kuti wakutanga kuti unoda kuti kunzi matotanga kuti ane pamba here nekuti hatize anopetera anopeta mutero saka pamba pake kana mambo wakutaura nyaya mukatataura tese katikanzwana zvotachitaura mambo wakutaura nyaya iperi wapedza nyaya ndimambo unyarara izvo wataura mambo wapedza nekudarwa neuyu ndowachamutaura zvekuita totonyarara hatina tichingotaura tese tese ndikutoona kuti kumudzikisira danga nedzimwe damutipai zvino kana pasina ng'ombe kana 1 yaari kubvisa kana 2 dzaari kubvisa nhasi nekuti uyu akangofanira kushaika hamuchamuoni Jerry Street. Ndinoenda kutaura chokwadi. Hakuna umwe wacho wakamunire muno. Ndiani wenyu. Ndiani nyanya. Makati zvakatika rini? 6 May June. Pamwana nokutoka mukadzi. Mzee mkazi wacho, voice mkazi wacho afana kutsikisira. Ndiro nimwe benzi. Iroro. Because ndiari kukonzeresa zvinhu zvautendi kumurume uno murume wako. Yoita ngomino wati kundundu kuonawo. Uyo ari kupiswa koiwe. Mambaro munhu. Mambaro yeye. Ndiye mambaro yeye naye anofana kuonwa something sabamba ndokuti gatsve yeyo. Timbopa mukoma nyaya yemnino wakangonyarara pamwe chawadzinyirira. Pindirai. Pamangirikeni vanenge vachitipindirai mwari we handi imi. Ndiana. Chiripo ndechekuti chiripo ndechekuti mama kuni macho hatinda kana inonzi mune chii munhu wawo chamuinacho chii unhu wenyu saka mbokuti hazvina basa kuti hamuna munhu tiri kuti kuitira kuti vati 3 months tange tambotsvagawo tingadi imimi mungadere kuti vakadzi venyu kugara naye 3 months asina chaapuwa ava vasina chavapuwa ari mukadzi wenyu anyengwa aiwa hazvinaki ndo zvatiri kuona isu kuti hazviitipa zvaatouya nehama itofungai zvakanaka kuti mungaite minzi ipi yekumboti mubatise ava kuti vasununguke bhichana hazvisununguri moyo ba yekunyengerwa mukadzi hapana chinosununguka pamusoro imamo anachimbokumbira kuenda naye panze timboti endai mautaura mautaura kupinda munyama yandii simuka makuni apa mazi kutaura kwene kuti memida unongedzwa kuti musha wezaona chuna imuri mabhuru enyika apa makatotaurira mboni haana basa mune basa kuti hamuna chiro nomungatonada kuti vapanodako vakapamura chinyengo mukadzi ane mwana pamujaso vanhu otonyengwa nomwezi asi atorina chinhu wakutupa mwari
wakapuwa mari Anjini. wawenyezero nani chataura izvamungataura kwasaduni kwamambo aiwa ndikwaishi otaura emushe kuti taita chakupa ichi kunyarara ibaba ambetaura musabizarwa nguo Vati pamaya paimba ndikuaka kana kazopuwa mai nezokupa mai ndikuaka anozondipa. ndichitapuwa nani Vanozokupa mai nezobhadhako pakuaka kwakuita. Vati ndozokupa anozondipa. Mari maizvinakuwa mari Anombota chimai andinokupa. Magara ari wachikwereti. Apa mamukiri ne mwana here musoti. Zvakaitika rini? Musoto. Manje. Ngai mai mimi unyasori muri right nefunga dzini. Vabereki venyu ndevekwana. Unobva kumasvingo. Kunonzi kwani? Kwachomanje. Kwani? Chomanje. Vachierei. Wakonesho wana maimo. Vabereka hapana zvamunoona inherera iyi kuti angadai akachengeta musha wake nherera ndini ndakanotora vabereki vacho kuti dare rizoitwa rikuna baba wakafa mai wakafa ndokuchirerwa namai nini munina wamai nhasizve arerwa kudaro akuzviputsira imba yake zvinotosiririsa inherere ndichibva kumasvingo inini aida kuya kuno baba wacho mwana wamainina ari mwana wamainini munina wamai wacho saka inherere inini ndofunga paholiday chikoro ndagara panyakuipa kwemakore ndakati ndachembera handichaoni paholiday nechikoro holiday chikoro musi wa12 wavhurwa nechikoro ndo handakanzi muzembe chizorora wana vasingabhadhari school fees ndo wakufidha nguruwe nekuona mbudzi kuti dzapinda mudanga here mari yacho yese yandakahura yakaenda kumasvingo kundotora wana tezvara ndakasvikira kumunyai wangu kumunyai wemwana wangu vandaenda kuna sabhuku kusvika kuna ishe ndiye sabhuku kumasvingo hapana chandakasenzera holiday se ndakasenzera makuni ndapedza kuna makuni ezvezvi handifunga kuti tisina kuwirirana mari yangu yebhazi munzira kungotsaudzana edu handirinani amuzende manje zvinoita manje mutemo uri stable kana vanhu nyaya yatopinda mudare sore dzimhosva mochitokangana kuita hasha dzamunotaura dzese imi mungati kana kusangana murodhi anofuma akafa muchitaura kuti tikasangana murodhi hazvitauri zvamukutaura aiwa kutadza kutaura aiwa imi kana matouya panapa matouya patsime makuyananiswa kuti oita sei izvo zvamaitoitirana izvo kana muri kutaura izvo zvemaexpense zvenyu munotaura zvakanaka kwete zvekuti mukasangana munzira vanhu vari kurwara vari kufa vamwe wacho hama dzacho dzati mati muri paukama vanobva vati vakataura mudare mamambo kuti tikasangana saka nepane zvinotaura kwayasingakwada munoita manye ndezvekuti maexpense yenyu achengetei zvaugere zvakati mozozvitaura zvese izvozvo Alright, gaitendere baba. Mauya nei baba. Pamusoro
shoko randauya naro harina chinhu, asi vati vachagadzirisa semunhu ari kurewo tikati chitumirei ekokeshi tione kuti tingaita sei. Saka mari yabva yaperera paroti, saka tiri kutarisira kuti achafona ekokeshi yekubhadhara mombe yekubhadhara kungofanira kubhadhara kuti tibatire mombe ngani pari kubuda mombe pari kubuda mombe imwe chete ndiyo yati anokwanisa mazwa kuti imari ati ari kutumira achafona bheki tonyatsoa ayakatsana matimi makutotumira mari yemombe 1 mataurirana neuyu here anonzi uyu muzembe kuti pamombe tonda mari yakati kana kuti dare ratombonzwa kuti mari yakati tangotaura kuti mombe pamwe ingamwedza 3 kana 4 ndo yati anokwanisa kuti isvike kuna mambo mashamira alisawa inini ndirimutosha kuti ndinonetseka nguva yese ndozva ndinoone wakadzi wazhinji wanonyengwa nezvinhu zvaunozoti wamunoti chikomba wese wanenge wasina kana mombe padanga po asina kana mbudzi kana wari wazhinji wacho wese warikutongwa pano wanenge wasina ameno chicha chinenge chadiwa nemadzimai kwacho itokoiwa nyanzona kuti munhu haana chaina mambotinzwe zvamama kuda kutaura Meshama unguita kuda kutaura yapinda ari kupi Nduru ndiye wamunonyatsokuimba naye ndiye breadwinner ngatokati mari inogona kupinda nekuti patinenge isati yamombe awagadzire mombe inouya koza padiwa mombe chaicha inoonekwa dzinombouya kana dzinombouya zvimwe zvemari zvataurwa ka but panombodiwa mombe dzinotombotsika apa vanhu vatore mombe dzavo dzine zvakaitwa saka ukapuhwa mukana wacho wekutarisa kwete zvavatoara zve3 months zve2 months hazviti vaifanira kuti musi wedare riri kuuya vanofanira kuuya nezvinhu zvavanenge wauya nazvo kana kutangira ipihwa nehama yake unofunga kuti hama yako inosvika inobvuma izvozvo kuti iwe une mabasa akadaro mombe haigona kutenga mombe kana muchikwanisa mutenge mombe ne300 ikoke kana mari yasvika nombobatwa neava tichipfuurira mberi nenyaya iko zvine zvinhu zvichiti ndotoda kubatsirwa nekwa urikutoita sei inini kuti ndione kuti dayanga abvisa mombe dzinotsika kana 3 taitangira ipapo kutaura paisara hapo taikutsvaga dzimwe 2 dzichiita 5 ndo kana pasina mombe 5
mukadzi womonyengwa mahara aiba kuti kushaya kuti ndotangira tikakumbirwa nguva mambo tombotaurana semhuri tiri pamwe chete. Pamusoro wechangamire ndofunga mwanangu hapana chekutaura chese kutaura tiri pamwe chete. Isusu tauya kuna wachiduku, saka isusu kuno kwachiduku hatirambi kuuya zvakanzi mangwana. Makuni ndapesana nawachiduku touya topuhwa zvinhu zvedu pano. Isusu sewanotogara kumaraini kumwe chete hazviite kuti taure tese kana kuti tichibvunzana zvikwereti. Saka tauya kupotera. Isusu wachiduku kana nhamba dzangu ndinosiya pano, kana dzani nedzani todaidzwa. Saka tauya pano. Uyu iwe unogara Matsika. Iye anogara Matsika. Saka imimi munofunga kuti mungauya nemwombe mbiri dzinotsika. Tuke, mboya netuke. Totangira ipapo. Tarisira kupera kwemwedzi uno atiri kubata ngombe mbiri dzinotsika pano. Ngombe mbiri dzamuchachipa pano dzavanopa makumi 35. Mazvinhu. Saka tinoda 2 dzinotsika muswaro. Ndopatiri kutangira kuona kuti mapinda munyaya ezvinezvi hapana chemati. Tikakuona kuti muri madzenga nyaya tichazoitonga nechisimba, hatisi kutonga zvekuti akakanganisa. Tinoita kuzoitonga nechisimba. Unoziva chisimba? Mimi vekwa Vana mzembe musabate mukadzireko munoputirwa nedima mukamura munozviziva kuchengetedza zvakanaka. But uyu hatidi kuona asvika padhuzi penyu ipapo sasekuru vedu aramba zvinosekuru Kupa mari apa todina ipi iye patatoda mombe 8 ne500. Apo tapanza uko mari yangu ichitata yandakamupedzera kuvaka muchandipe obva wandipa nhasi yayedu yemudare ndiyo yakatedzera